vo baba Isabel baba Pati nasi makabatireko muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe nditendere mukati mekureba ndiri mukati mekureba nokupfapfadza zviri kuitika matima nawo senyika ino. Zimbabwe rekandichevetera ndichitizo nasi zvandakabata muri yeZimbabwe nezuro ndakasiyira parodi ndati ndakasiyira pamugwagwa nyaya yakaitika mukati menzvimbo yekuchinhoi ini vanhu vanogara mukati menzvimbo dzakafanana nekuna kwedzikana kenzamba. Asi nyaya ndiri kutaura panapa ndiye kutizo amai vane mwanakomana wavo vakaroora mukadzi aroora mukadzi kudaro vaishevedzera kuti muroora vamudi kana patsvaira vachiera vachitsvaira kudaro uyezve kana muroora akawacha vaigona kudzokorora hembe kwacha zvakare zvavabika vaidya apo nevapo vachibva vazoenda kunotora umwe mwanasikana wavakasvika vachingoti mwanakomana wavo mwanangu kubva nhasi wane barika zvokuti ndiwakamukanda shoko zvokuti unoreva unizvokareva kwaari aiwa izvi zvaitwa neni ndati wane vakadzi vaviri barika rako uyu mukadzi uyu ndiye umwe wacho uyu mwagara unaye ndiye mukuru handizi kuramba kuvachinjeresa kuti mukuru ndeupi agara aripo mukuru asi nyaya iripo ndeyekuti mwanangu unoziva chitsva kana uchangosvika kuda kunyangwe motokari chaichayo inofarira uramba gara chikonzero changosvika zvandiri kukudza ndezvekuti izvo panguva ino svondo rekutanga rese uchapedza uri kumba kwemukadzi mutsvaki. Asi kana wapedza kudaro wochizotanga zvako kuwapa maduties kana wati mazuva maviri kana ari matatu aiwa but pari zvino semukadzi mutsva ndo zvandiri kutaura. Okay, icho kodi zvakaitika seizvozvo mwananwa ndiye mwanakomana akubvunzwa nemukadzi mukuru anotaura mashuku ekuti andina zvandinoda zvaitwa nevabereki vangu ndiye mwenye yatinayo iyi ndine nyaya zvakare mukoma KB yepa Epworth yambuya vane 72 years nezuro vakaonekwa vaine mwana muchibhegi vachida kunorasa kumarara. Mwana mucheche achangobva kuzvarwa. 72 years. Hey, chiriko right chitenge noenda mberi mukoma KB zvadaro mukadzi uyu vachibva piwa maduties avo vakugara kudaro. Mukadzi wekutanga anga ine pamuviri akatanga kushungurudzwa zvokuti vamwene vairatidza kuti vane munhu wavanoda iye havamudi. Kusvikira audze vabereki vakaishedzera kuti auna kuroorwa hapana chatakadya hapana chatakapiwa saka haufaniri kungouya sokutora kwavakakuita vanofanira kuzokupereka vachitadzoka nemwana uyu vachitibhadhirawo mari dzedu nokuti hauna kukura uchigara musango. right. Asi mwanasikana kusvika pakutakura dzakachiti vabereki kana mati muchandiuraya kana kundiponda zviri nani mundiponde murimi kwete kupondwa nekuurawa kwandiri kuita nevatorwa ndati ndiri kushungurudzwa apa ndakazvitakura apo mwana airwadza kutarisa chikonzero anga aperezeka apo akazvitakura. Yes. Amai vemwana kusvika vati baba uriyai zvinyine namai vachona mwana hangadzokere onai zvaari. Right. Mwana akazoberekwa mwana uyu ndine mashoko andakagamuchire kundizo kuti agomere cheko kuti mwana abude nezvange zvaari iye zvanga zvakatooma nokuti anga akaperezeka kana ropa chairo anganzi anga sisina ropa akapera. Asi akakwanisa kupona hake apona kudaro mwana asvika pa 6 weeks angari mwana iye akapona mwana musikana zvikanzi tiri kuda kuti aende kunoratidza vamwene mwana wemwana wavo gogo but pakaenda kuperekedzwa muroora haana kuenda neweukama ane munhu waakaenda naye asiri weukama asi anoratidza kuti ane zvaanoita zvakafanana nekushonga nhumbi dzebasa. Okay, ndiri kuzama kuti kutaura hembe dzanga akapfeka makalazi adzo maoko akaenda makombo kusanganisira nemuhuro manga mine zvinhu zvakafanana dzinonzi nezvuma madhikaus ndobva aperekedzwa chibva vaenda vasvika ikoko ndobva vasvika zvanti gachire mamoyo chiyera wave nemwana wedu we mandivigira komana kamunhu kachanditorera murume aka kamandivigira ndikazi kamainini kangu vamwene vagamuchira mwana but vasati vagamuchira mwana amwene havana kutora mwana mumaoko emuroora. Muroora akaburutsa mwana wake ndobva agamuchidza munhu wakaenda naye uya munhu wakaenda naye ndiye akazogamuchidza vamwene. Right. Amwene vachibva tora mwana uya vambokabereka vambotenderera nako vakutoshedzera nevamwe next door wedu way masivanda mamoyo akazoita mwana uyamuoneka mwana kabhozhwa zvakare kamwana kakutota mwana ako kakuita sese kamwana kainge kachiri kufamba nambuya kudaro kakamira nevamwe ikokoko ndobva karegedzera chimbusi pupu kachibva kaita kari ikoko zvikanzi mwana wako ndozvaita zvikanzi rimwe pamba iri kana kuti rimwe nepi mubvisei ende ndokubasa kwanagogo shairi. Right. Vanga vamai vemukadzi kana amai vemurume but ndokubasa ende ndozvinoratidza kuti ndakura
ndani wa sukuru vantu demba kuti katora nguwa refu sei kasina kumboita pupu kari kumusana yes itikazodzi papi vakararisa pasi vagara vakatenderera makumbo kabva karariswa mukusoro kumakumbo saidi rekubvisa riri kwavari vakuda kunobvisa vachingonopedza kubvisa kudai so vakuda kuti vaone kuti vabvise kudai so bofu havachaoni ipapo konapo andichaoni chichi andichaoni right vapedza kudaro manje vasinotora mwana wega amwene vakazotanga kuudza vanhu vachitizwa pane zvimwe zvinhu zvaitika zvandisati ndanzwisisa mwana uyu hatauri but ndanzwa izwi rabva pamwana richiti isu chinokufadzai chii pakundibvisa popo pandiri nini asi amai vangu vachigara musango makavadzinga ndozvataurwa nemwana kusvika amai bofu bofu varwara paipe amai kutosvika vatobvisiwa pamba vatonzi vakutorapwa kubvisiwa kato amai izvezvizve vachibviswa mukati menzvimbo yekuchinhoye musi wesande ndo pandakaenda mukati menzvimbo yekunotoni ina amai ava musi wandanga ndafambira zvakare nyaya yemunhu akaita sei akatsvira mumba asi andazokwanisa kuenda kuna amai akatsvira mumba veukama vacho ndinoti sori kwamuri ndo nyaya yakazokwanisa ndisasvike kupi ndisasvike kwamora vari mukati mekurapa kudaro asi amai ava ekuzvinonzi ndichitaura no vanotaura shoko rekuti izvo munzeve dzavo zvakare vanonzwa muine kamwana kari kutaura kachiti izvo sei ndichigara musango imi muripo ende mwanakomana anova ndiye muridzi wemukadzi uyu zvakare ari kuti iko zvinozve akuzvinzwa iyi munzeve dzake zvakunzwika zvakare muroora umwe wepiri uyoyo akanga asiyiwa pamba uyoyo mudiki uyoyo kwanza akararamba make akanzwa zvakare mumba muchichema kamwana kacheche kubva zvabva mukadzi wekumba saka izvozvi muroora uyoyo akatiza chivadzukira adzukira bega murume uyu asare kuzvinozana hana mukadzi uyu ari kumba kwavo uyu akatiza kaenda kumba kwavo but murume kuzvina ari kushevedzera kuti ina handizivi kuti ndingaita sei ndakuchimubvunza inini naiwe shamari mukadzi wekuteka kuti auye pamba akauya sei zvikanzi munhu wandikafambidzana naye kwemwedzi inodarika 7 months ndichidanana naye kusvikira musikana naamai vemusikana wandakatora mabest friends aiwa vanga vasingatambi nemusikana nevabereki vemusikana uyu akadzingirwa uyu vaitamba naamai vemusikana akazounzwa ari mukadzi wechipiri alright so amai ndaitya uyezve ndiri mwana aitogara mumba pevabereki zvimwe zvishoma zvandaitonzi ndiri kugadzira kuti ndiendese ndange ndisati ndatoroora zvaitobva zvakare kune vabereki saka ndandakakufanana nemunhu angopiwa mukadzi chete but asina chainacho yes mudzimai wekutanga uyu akanobvisa roora here angasati abvisa roora that's why mwanasikana aiti vediwe kuno kundiri kutambura regai ndidzoke kuvabereki vachiti izvo haukwanisi kudzoka usina chaukabata nekuti wakatobviswa kumhandara wakatokanganiswa kumba kwevanhu unodzoka sei pasina chatakapiwa ende paakazoenda akaenda asina chinhu nenyaya yekuti angatambudzika saka iko inozvo amai ava manje vaibofu but shoko riri kubuda kuzvinozvo nderekuti izvo muroora akaenda zvakare nemunhu uye wakamwena naye pakutanga akanosvika pamba akanoona pamba pakaiswa pane mukadzi wokubaba muniro pamba ipapo ndiye anomboya pamba ipapo achivatsvairira achiita sei paiswa mashoko ekunzi izvo kana inini ndisati ndadzoka pano hapana umwe achadzoka pano ndiani akasiya taura mashoko aya akasiya taura mashoko emuroora akati ini kudzoka kwangu inini pano ndokudzoka kwamama pano aish ndoda kuziva dambudziko rakaita kuti ndidzingwe pano inini wai vakasarudzira mwana womurume handina kana mari yandakabvisirwa kudzoka kwangu pano ndokudzoka kwavo pavo uyezve ndikupora kwavo ndibva wadzokera kwavakaenda kunotoni uku vamwene ava vari kunzi kudini kwavari kubatsirwa uchinzi kwanzi zvinogona kuita nani but izvezvi vari kungotaura even izvonizvo patikataura paipa vaitoshevedzera kuti ndikwanise kunditaurirawo zvakare kune vanhu kana vari pavanogona kundibatsira vagone kundibatsira asi patakambaiposta pamwe pacho vaona rutaura chishevedzera kuti izvo asi kuda mushonga vari kuuziva ndizvozvo mushonga vari kuuziva vadiniko kutuma nhume right kunana chishashi vanoshedza muroora uye akadzingwa pamba auye vamukumbire ruregerero vataurire nemune zvakanaka asi kana kuri kuti ndo zvaitika baba pati anenge amwene pamba pandiani ane masimba kana kuri kuti vadzoka nenyaya yekunzi muroora ndiyati ini ndichaita kuti mudzoke vozokumbira muroora ruregerero wodzoka pamba vachigara pamba pamwe chete anenge ari vamwene ndiani anenge achitonga pamba pakaipa anotongeka here murooro regai tiendese kune vedare 0713938538 0713938538 muri kuchinzwa chekuchinhoi icho